Ndinokudokezai mabuja kana chitsa tauya nonhaudza nyasi zuva rechigumi nonhatu mwedzi uno wachikumi wamunangarwa nyasi neofisi yavo yemakurukota wakwewa kudhonziwa chaiko kupinziwa munyaya iyo iri kunetsa yachivhayo. Mapepa kuburika izvezvi ari kuburitsa pachena kutoti hofisi yavamunangarwa ndiyo yagonyorera kubhangi roCBZ kuti ribhadhare mari inochokuita nezvosarudzo kukambani yoRainforce CC yokuSouth Africa. Kambani yagopuwa zvese ichindobhadhawa zvabva zvaita kusiya vanhu vese wakaita kuoma mate mukamwa. Paribari kuziva nokungwisisa kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Jojo charamba mbozama kuvhika akati kwai vanhu vava vari kuita zvokuita kunyepera asi zvabva zvaburika pachena chaipo kutoti zeki yamunoti yakasununguka yakazvimira yegani indorimo muhofisi mavamunangarwamo ndimo inenge ichisenza ichiburika hayo ichisenza zvese zvamunozoita zvosarudzo nokudii zvese vanenge vachiita vachitobvumirana havo. Ipapapo kare kambani yoRainforce CC yokuSouth Africa warume kana kuri kunzi kuba panokuba poita kupaza poita kusiya pasina ana musiya dzasukiwa ndo vanhu vatiinawo ipapapa kureketa kuno mungazvimweimi kuti kwai inonzi pachirungu seva inoita basa rokuchengeta zvinhu zvopadandemutande nokutekaidza zvinhu zvinotekaidziwa imo mudandemutande kwakunzi inofanira kunge ichiita zviuru 4,695 $4,695 pachirungu padandemutande roAmazon. Yakanzi iyo noRainforce CC iri kuita milioni ribodzi nezviuru 264 zvino 765 $1,264,865 pachirungu $1,264,865 pachirungu. Chinhu chiri kuita zviuru 4 chikabva chaita chonzi icho chakuita milioni ribodzi. Warume pakaita kunyangariwa chaiko. Iwo wezeki waribe kuzouya wachireketa kuti chii chaizvo chakamboitika ipapo. Paribamboburika wari kuita kuhwanda kureketa kuno nokutoti zviri kubvira kuti kwai wari kureketa makwai wagoti ikoyi yechigumba aripowo ipapo ndiye mumwe wavanhu wari kunzi arimo mudhiri. Unobva waita kuona kuti idina yawe pakaita kunyangariwa apa. Regai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Zimbabwe Anti-Corruption Commission kureketa kuno paribe chawagoreketa. Wari kuita kutiza wese wari kuda bazvo kubvunziwa kuti warekete zvinoita kuti warekete masoko ari kudikana chaiwo anofanira kunge wachireketa. Wendo huno mabuja charamba edu takaringa asi kuona kwedu paakuda kubenhukapo kare paya pazoitiwa kuti wamugabe waburitsiwe muofisi ndopataada kusvika manje. Kureketa kuno mutekairiro nokuvhazhaira kwaakiitika kunenge kwaane chirevo. Charamba edu takaringa munondoziva kuti tinotanda ndisu kunyepai zvinenge zvichiitika kana zviri kuitika. Wamwe wanhu padandemutande wagozoburika wari kutoreketa kuti wanhu wakatora motika wakapuwa dzimotika dzomaakwa dziyano dzimwe dzese motika naiye wikineri kwaigwara henyu maganhadhirira kubenhutsa chaiko dzimotika dzono kutoti imotika dzonyika dzakatengiwa nemari iyo mari yonyika. Ukaona vanhu vanofuma kutoti tikuita profiti yomirioni pachinhu chawatenga zviuru 4 mabuja kana iko kusaya nyadziko idi zvakaita kuoma. Mirioni rawakagowana irori wangadai takatoaka zvinhu zvakawanda. Ndosaka ipapa muri kutoona kutoti South Africa yakandosenzesa mari inoita mamirioni 50 basi kuti iite sarudzo dzayo dzakazara. Asi isusu yedu yakanzi yakaja $188 million. Apa isusu vanhu vakanyoresa vanopetiwa kana
kuna vanhu vakanyoresa muSouth Africa kuti vavhote, asi ndisi tinogwarasha mari yakawanditsa. Mabi yangu ndiko kuri kuenda mari ikoko. Rekai tirambe takazviringa ipapa kuti zvinombopera zvakaita sei, tinenge tichiri kunyepa. Nyasi wamunangarwa wangu ari kumapopoma kuVictoria Falls kwakuno musangano CEO Africa Round Table 2024. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichimbodini, asi iwo wagotoreketa wakati nadzirisai zvinhu zviite zvakanaka kuitira kuti mukone kugoboya nguva pokare mari yakawanditsa kana maakutengesa zvinhu. Rekai tione kuti zvinokoneka chire kana kuti panenge pari bemu. Kembo Mohadi Nyasi anga ariko kuChimanimani kuvhumba ari kuparura kuvhura kakiriniki kanopinda mibhedha 60, asi kachinzi kari kufanira kuti kabatsire vanhu vanosvika zviuru 13, 13,000 for 60 beds pachirungu. Mabi yangu kana kuripo kumwe kupazika nzeru ndiko kuku metsi dzacho unobva wadzisaya kuti dzinenge dzimboitiwa dzakaita sei, pokare kuti zvichimbotekaira sei. Asi tiri kundotiwo nanahasazve humwe bana hwii kana matomboboya kakiriniki uko zviri nani pane kunge paribe kana chibodzi. Chariton Hwende Nyasi agoburika ari kureketa kuti tiri kuziva kuti zeki iri kuda kuuya kudare paramende, saka tatonhadzirira ipapa kuti tivabvunze kuti zvirimbotekaira sei. Iri kuseka namoso rugare. Imi rekai tione ipapa, muchatoona izeki ichatouya iyo chavari kuda kuti wagopuwe mari yokunzi magara muofisi, magara ipopo maarawenzi aya ndiwo yavari kutaimira kuti wati ngawauye zvidini. Wari kuziva hawo kuti paribe zvinoitika. Pokare patichapinda mudare paramende ndisu waya tichabva taenda ipapa kuti tibva taenda kotoisa motion yekutoti tikuda kuti zvizikane zvireketiwe iyo nyaya iri kuitika yokubiwa kwezvinhu. Imi Jacob Modenda chayago zvibvuma izvozvo, hakuna denda rakadando. Paribe chavanobuya nacho ipapo. Rekai tirambe takaringa, tinenge tikunyepai kana paine zvinenge zvaitika. Kwaino Consumer Protection Commission tasungisa kambani yoStar Sugar nokutoti iri kunyepera kuti iri kugaya, iri kupisa shuga makirogiramu mairi iyo isingasvike. Kwaiva bhadhasiwa choupenzi chinoita zviuru 3 zvomari yekuAmerika. Rekai tione kuti zvinobatsira chere izvozvi. Muzindawo nyika yoBritain waita mhemberero dzokupemberera kukura kwaMambo Charles. Kwai Mambo Charles akura kuno waita wakadeedza vanhu vese vomuhurumende nowamwewo ZANU-PF ana mutsvangwa nowabiyawo pokare wakadeedzawo mapata anopikisa, kukaenda ana Jacob Mafume, kukagwenda ana Nelson Chamisa, ana Mafume wanga waripo, so ana meya weguta reHarare, zvinoenda zvakadandando nowazhinji kana Fadzai Maire tamuona ariyo ikweyo. Unobva watoona kutoti idi ayawe kana zvichireketa kuti gorekai kunyirana nenyaya dzematongerwo enyika. Izvezvi kuna vamwe vanenge vari kuti ndikudaba kumuona iyeyu akusaitira Chamisa, mumwe achitouya akusaitira Mafume, asi ichona Chamisa naMafume varipo vari kureketa. Asi samazuva ese Chamisa anoburika achija, munodomuona akaruma chinhu. Akazvingwarira idi. Rekai tirambe takaringa ipapo kuti zvichapera zvakadini. Hurumende kuburikidza nogurukota noringa nozvokureketiwa nokutekedzwa kwemasoko ragoreketa iro kutoti vanhu ngavareke kugoramba vachiburitsa mazita avanhu zvavasingazivi zvavari bombo nazvo, vachireketa kuti ngana aita chakati, aita mutsepwede yakati, nokuti izvozvo tichasungisa vanhu nazvo. Zvakamboreketiwa pokare, ndiyo pokare nyanya kuzvireketa mugore ra2023, pakambozvireketa pokare mugore ra2021. Zvibodzi zvokuti gorekai kuburitsa masoko, panenge pandoburika chete nyaya idzo dzekubiwa kwezvinhu zvizvi, ndipo vanotanda kuburitsa kuti gorekai kuburitsa mazita evanhu, gorekai kuburitsa mazita evanhu. Mabuja imi kana zvaburika zvaburika, kana zviri kunyepa ngavazvirekete kuti zviri kunyepa ipapo tizvione.
bhangiro CBZ ipapa rabatana nobhangiro Afrexim Bank kuti ripuwe mari inoita mamiliyoni 70 omari yokuAmerica kuti ribatsire vanhu vanotengesa zvinhu kunze kwenyika. Kwai 60 omamiliyoni ipapo achabatsira kutenga michini, poita 20 mamiliyoni anenge ari okuti vanhu vanotuma kambani kuduku wakone kugoita basa zvakanaka, vachikwereta vachingidzira kuti vasimukire zviri nani. Vanhu vakatomirira ipapa kuti zifa irekete kana chinhu chibodzi nokujiva kwagoitika. Vamwe vari kuringira kuti murairidzi uyu paribe kwatinoenda naye pokare kutoti haiwa tikumudaba, tikai tione kuti zvichaitika chere izvozvo kana kuti zvinenge zvakamira sei. Vamwe vakutoti dai makaziva makabenhutsa henyu mapeza, nokutoti mapeza anenge anga ari kupezemura zvinenge zviri nani. Tikai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai. Tikachiringadzirikitika pasi rese kureketa kuno, wazuma wajiwa nyaya yaungaendesa kudarudzi mhosva inochokuita nokurambidza dare reparamende kuti risangane richiisa mutungamiri wenyika pokare nomutungamiri wedare reparamende. Tione ANC waburika zvavo waripo wachipedza musangano wavo kuti waronge kuti woita sei wodini. Tinenge takaringa tichikunyepai hedu kuti zvinenge zvichitekaira sei. Chabudan Kumaro MK kwaya chakahwanda izvezvo ari kuzikana papo ari nokutoti akatiza kubva kuKZN ari kutiza chimoto changa chakusimuka ikweyo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai. KuSouth Africa kuri kuhwadza kambani yanakadzita Peyo Media 24 inobudisa mapepa akasiyana padandemutande nemapepa mapepa chaiwo anosanganisira Build, Daily Sun, Rapport, pokare noCity Press. Kwayapfika mapepa iwaya. Mwedzi uno ndokuguma imi pakaita kunyangariwa vanhu vakutakirwa nemabasa anakadzita Pewawa. Nzara yapfunya chisero mabuja paita kunyangariwa apa. Tikai tione kuti zvinombopera zvakadini. Ipapo pokare hurumende yemuSouth Africa yaburika iyo ichitoreketa kuti kwano munhu wechipiri apfa kachihwere komapundu kari kunzi monkeypox pachirungu. Mabuja pakaita kunyangariwa apa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Takundonamatira chikara kuti tichengeteke zviite zviri nani. Kunyika yeZambia kureketa kuno kwaipapa woZAFA Zambia Football Association wanyorana pasi noFIFA kuti kuisiwe inonzi pachirungu technical center yokufundisana zvinhu zvinochokuita nobhora zvakanaka. Tikuti makorokoto wabedu ndiko tichagoendawo kofunzira ipapo zvipenyu zvingaite zviri nani kwatiri. Tinenge takandoringa. Apa kambani dziri kuUAE pokare nokuIran dzagonzi ndo dziri kuita basa rekuendesa kundege kunenge kuribe vanhu madrone pachirungu kuti zviende kunyika yeSudan kowisana nomasoja ikweyo. Unobva waita kuona kuti masaiti acho yese ari kutenga, uyu achitengawo kuIran, uyu achitengawo kuUAE. Iri unobva waona kuti pakaita kunyangara. Apa UN yanga yazviramba izvozvo kuti kuite zvinhu zvinotengesiwa zvakadando. Ticharamba takaringa. America yakunyadzisiwa kureketa kuno mazuva ese achingotekaira iye Joe Biden. Unobva waita kuona kuti hwara idai achienda kozora chaari kuramba achishingirira kuti ndikuda kuramba ndichibenhukira unobva wachishaya nokutoti ipapa akutadza kuziva kuti ari kuitei pokare kuti ari akamira pai ota kuona kutoti idirekai wakuru wazonzi watananga wachende kozorora wagare hawo pamujandirere pasi pomumango kuri kweduku wachibva wagara wachindomirira kuti wazukuru wakauya wotamba nawo nokwanye pangano. Kuramba wachindoita zvinhu zvinoda kuti paite pfungwa dzakawanda. Tiri papo mabuja. Rekai tigumire pano tibva takunyepai kuti zuva ramangwana tiripoba tozobenhuka musi womugovera chaiwo tikumboriki chakamu. Tiri papo. Ndini wenyu Mhandiwe Wonawu.